precious blood died it for me, who caused this pain for me, who him till death pursued. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? He left his Father's throne above, so free, so infinite his grace, emptied himself of all but love, and bled for Adam's helpless race. 'Tis mercy all immense and free. Oh my God, it found out me. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? No condemnation now I dread, Jesus and all in him is mine. Alive in him, my living head, and clothed in righteousness divine. Bold I approach the eternal throne, and claim the crown through Christ my own. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Jesu muriruga repa sharoni na sindino uya di peyongura ishenda onavanu barasanzira nikaya vafata vano pembera nasindino chema isheni kwa muri tinzire otiti tinodanyasha nasindino chema isheni kwa muri tinzire otiti tinodanyasha. Oh, ishe handiri kugara opane upokana ekaino yonanga kumawere tinodanyasha pamuri vanhu vese vari kukwarara. Oh, ishe vari kuchema baba tinodao kuva nemwi kumusha werunyararo ndinovuya moyo inorema baba
tinyaradze ishe wangu tinzwire tsitsi baba tinoda nyasha tinouya nemoyo inorema o tinzwire tsitsi yevenutsai moyo tinoda nyasha oh nyika yatitambudza tinoda nyasha baba uyai mukute misodzi pamatama yedu tinoda nyasha baba. Tomuchingamidzai mese pachirongwa Pamhandire mukati mezuva ranhasi. Welcome. Mukati mezuva ranhasi tanga tichida kuti titaure naurwa that we think is very very important, but tisati tadaro tanga tichikumbira kuti Dr. Mbiriri mutinamatire tiitangawo zvakanaka. Ngatinamatei. Yes. Jehovha muri kudenga tinokutendai nechipo cheupenyu, tinotenda nemukana iwoyu nehurukuro nekudzidza kwatichange tinako. Tinokumbira kuti mweya wenyu mutsvene atibatsire zvisakafanira zvose tisazvitaura, zvakakosha tisazvikanganwa, nevanoteerera nevanotarira tivane zvatinodzidza zvinotiumba nekutivaka. Tinokunamatai zvino nokusingaperi. Amen. Amen. Tinotenda chose. Ngati isangane nevateereri nevatariri. Totangira panapa. Motaura kuti ndimani toda kuti musangane nevadari. Makadi yenyu vateereri nevatariri ndinoitwa Kudzai Chikumbirike. Tinotenda chose. Nhasi tine jaya guru richangowana zvimwedzi zvapfuura izvi. Thank you so much. Congratulations. Vari sei mainini wedu? Vanofara chose. Amen. Kutenda chose. Yes. I think ndofunga Dr. Watson mutikwazisire mainini. Yes. Yes, it's your time. Kwazwai kwamuri hamani hanzvadzi. Indinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Toda kutenda zvikuru tichikwazisa Dr. Chikumbirike, mudzimai waPastor Chikumbirike. Takawa nerombo rakanaka musoko svineni kubatanidza this couple kune imwe nzvimbo yakanaka chaizvo kwaifura mhepo. Muchato wangu ine touch of class iyoyo. Thank you. Ndopanoti Chikumbirike pacho. Yes. And maybe it will also be relevant just to mention kuti Pastor Chikumbirike ndigodobori zvakare munyaya dzemakombiyuta. Yes. So taona kuti hari dzanhasi dzingatiremeri kana vasiri pakati pedu. Okay, toda kutenda chose. Thank you Pastor Carlos. Pamwe chete na Dr. Watson Mbiriri. Mukati mezuva ranhasi musoro nyaya watinawo uri kuti social media hygiene and the church. Sekana maona takoka godobori Pastor Carlos Chikumbirike muzvinafundo panyaya dze AI, IT and all that. Toda kutenda chose. Mukati mezuva ranhasi ndofunga social media iri kushandiswa nevanhu vatendi. Sometimes to express their opinions, sometimes to express their frustrations, towanzozviona, sometimes to address something. But mukati mezuva ranhasi tachida kuti titarise kuti sangano, church nesocial media, especially takanyanyisa kurerekera pakuti social media hygiene and the church. Saka ndakachida kuti maybe titange kuti why is it important to talk about these issues? Zvine basa here. Anditi inhandare yakavhurirwa munhu wese. Azvine nechechi yaunopinda. Why is it important to talk about it, Dr. Mbiriri?
Tingangotangire pakuti kuedza kudefina zvatiri kuti social media hygiene. Sekuti tiri kutaura pamusoro pe-intentional, ethical and management yezvinhu zvatinoposta, yezvinhu zvatinoshare. Chimwe chacho handiwe waposta, wasanganawo nacho oshare mugava mugrupu kana pawall kana kuforwarda. Toitaura zvimwe zvinhu zvekuti zvatinogona kuengaja nazvo, to like, to comment, macomments atinoisa nezvimwe zvose zvakadaro. Tiine muono wekuti activity idzodzidzi dzine chekuita nemaintegrity yedu, maonerwo atinoitwa isusu wacho. Ini ndaposta, ini ndashare, ndalaika, ini ndakomenda. Pane zvazviri kutotaura pamusoro pangu inini semunhu. And then zvine zvazvinoita nemarelationships edu sevanhu. Imwe relationship inogona kutovhiringika nekulaika kwawaita post yemumwe munhu kana kuishare kwawaita, kuti iwewe ndiwe shuwa wakushare. Iwe ndiwo wakufambisa bizaiti. Saka zvine zvazvinoita kuintegrity yangu inini semunhu, zvine zvazvinoreva kumarelationships, zvine zvazvinoreva zvakare to institutional reputation. Apa ndo patinoita kutaura manje takanangana nean organization yakaita sesangano kana masangano. Zvatinokwanisa kutaura, zvatinodini, zvinotori neimpact kune vamwe vatendi varimo, kune vatungamiri, kune vamwe vari kutarisira kuzoda kupinda kana kuti vari kufunga kuti ndopinda here sangano iri. Muri kupaona? Saka ndosaka tiri kutaura nyaya yesocial media hygiene, kuzvibata, kuzvidzora, kuva sober kana tiri musocial media space, nemaactivity kana mainteractions atingadaro tichiita. Saka yakakosha zvikuru nekuda kwokuti yava nhandare matinosangana zvakanyanya kana tisina kunyatsa kuziva. Zvangofanana nemutambo kana kuti wenhabvu. Kana ifungai mutambo unongonzi pindai mutambe, hapana marules, hapana kana gedi. Imi mukangofunga kuti magohwesa ndizvozvo, panorwiwa. Because vamwe vanonga kuti isi tatogohwesa, kana kuti vamwe vanongoenda nemagedhi acho. Tinoda kuona kuti munogohwesa papi. Saka tiri kuti social media space ine potential yakakura for positive things, but it also has amazing capacity to do damage. Saka nekuda kwaizvozvo, it's really important for us to talk about this. Thank you. I think that's very deep. Ndiri kufunga kuti ipo pa social media apa, kana usina kungwarira unogona kuzongosvika panzvimbo yekutoti shuwa pane mhepo yekuti unofuguka sketi zvokuti unoshaya kuti but ndazenge ndaita sei. Pastor Carlos, tibatsire, how important is it to be careful and why is it important to talk about the church and social media hygiene, and also looking at the footprint that we leave, the trail that we leave, the print, the mark that we can leave, and how it is stored. Maita yenyu totenda. Muchaona kuti tiri kurarama mazuva technology iri kushanduka. Iri kushanduka. Kudhara wainyora tsamba yakanangana nemunhu wauri kunyorera. Which means vakunyora mutsamba izvozvo zvinoenderana nemunhu achawerenga. One. Kunze kuti pamwe atozofotokopa kana kuti azosenderawo tsamba iyoyo kune umwe. But even pafoni chaipo, ukafanana nelandline waiti hello John, uri kutaura nani? Na John. Zvakanangana na John. Saka mashoko ako anonangana a targeted recipient. But now technology iri kuchinja, iri kufamba, zvekuti unogona kuisa message isina kunyanyonangana nevanhu vawinawo mupfungwa. In other words, they call it assumed knowledge. Uri kutaura nyaya yako usina control over vanhu vachaona
nyaya iyo yawaposta ndo zvinoita kuti hurukuro dzakaita sedzino dzikoshe because number one zvatinoisa pamasaisai zviri kusvikira vanhu vakawanda kudarika vatinavo mupfungwa. Number two, zvichati garei pamasaisai kudarika nguva yatinayo mupfungwa. Tombotsemenzasopangwa kuri kupisa ndonyora kuti ende kwapisa chaizvo but dzimwe nguva munhu achaverenga zvandanyora izvi achazoverenga kwakutotonhora. So when you're talking about information and misinformation, sometimes it may be very, very relevant today, even true today, but may not be necessarily true in the short or near distant future. Of which masaisai manje hatina simba rekuzoti kusvika pakati ndo paunofanira kungotaura izvi kana watonyora wanyora. Saka because of that panotsvakwa kuti tive neungwaru neuchenjeri. Zvimwe kudhara waiziva kuti if you propagate a message it may be received only in the territorial context of your geographic location. Muchishona kuti ndaisa nyaya yezvinhu zvemuzimbabwe zvinonzwisiswa nevari muzimbabwe but masaisai avhura mabhodha zvekuti dzimwe nguva zvatinoposta zvinogona kuverengwa nemunhu ari kune imwe culturally different context zvekuti paida paine munhu ari kutsanangura kuti no paataura izvi angasi kureva hake izvi asi that person to give further explanation may not be there. So ndowirirana nezvataurwa naDr. Mbiriri kuti hurukuro idzi ndopadzakakosha kuti tiregere kutadzira Mwari, tiregere kutadzirana, tiregerewo futi kupinza ma-institution mu-unnecessary negative reputation. Nekuda kuti tataura zvinhu zviri which may be true but may not be very helpful in a different context. Yeah. So ndo muono wangu panhau iyi wanoenda pamasaisai vari kuwanda by the day. Mafoni achitekwa akawandisa zvekuti hatigoni kuzova necontrol kuti iwe usaona iwe zvazviri zvako zvazviri zvanhingi iwe usabata it becomes open to all. Saka panda tingware senyoka takapfawa senjiwa sezvinotaura Bible. So the rise of social media. Ndachida kuti maybe titaure. Thank you for that deep insight, Dr. Carlos. Thank you so much. Maybe tichida kuti tiendere mberi with the advent and rise of social media. How has it maybe changed the way church members relate to each other as well as to the church? What's your take on that? Thank you so much. The rise of social media yaita kuti tikwanise kuva increased interactions. Yekuti takwanisa kuona zvaitika kwamura mbinda nhasi kana kuti zviri kutoitika mugonotoona kana kuti anywhere in the world. So which is a very good development yekuti taane access, the walls have come down and so on. Takwanisa kuyemura, takwanisa kuti kushare kuti inzwaiwo maridzo iyi yandikomborera, chidzidzo ichi chandisimudzira and so on and so on. Tichikoverana pamwe pekuti tanga tisingakwanisi maybe kupinda mumajurawo vanhu vanongoshaya mumagroup zvidzidzo, maridzo, nziyo and so on zvichienda zvakadaro on the positive side. However, on the negative side pane zvakare mukana, pane illusion of anonymity. Kana munhu aine gadget rake data rake riripo, right, aine zvaari kuona kana zvaari kuteerera zvaari kunzwa, munhu anokwanisa kutaura chero zvauya mupfungwa dzake pasina kusefa. Anoti data nderangu ende ndiri kuisa pawall yangu. Muri kupaona zvakadaro zvekuti izvozvo zvinokwanisa kuita kuti munhu unokwanisa kugumburana nevanhu vari kuzaka kwausati wambosvika kana kuti ndevari kuzaka vari kugumburana nevari kuBoston, kuMassachusetts. That's how small the world has become. The global church. Saka interaction iyoyi inokwanisa kuita kuti tinokwanisa kukurudzira kana kupembedza kana kuyemura kana kushoropodza nekushora. Uye zvakare kare
vanhu vaitoti maelders ndorangara tichikura kumaungwe uku vainzwa kana elder vachiti ndanga ndiri kuconference pakati pevhiki. It was chachiri chinhu chikuru kwazvo. Tambei tasvika kuconference hamunonyatsoteerera kuti wakabva nerekuti kuconference. Saka muri kuona kuti ezvinoizvi vanhu vakunyatsokuwa neparticipation yemaleaders, even live streaming yemaprocesses ekusarudzwa kwemaleaders and everything. Saka takwanisa kupa vanhu vakwanisa kupa pfungwa dzavo, maonero and everything like that. Saka izvozvo zvinogona kuunzawo mukana wakakura wekukriticize kana kushoropodza kana kuita sei. Zvinogona kuunza kudiscouragement pada mumwe munhu akazoonawo comment kuti ndozviri kutaura vanhu pamusoro pezita rako, kana kuti murume wenyu ndozvaari kutaurwa izvi, kana kuti mwana ari kuona ndibaba vake, maybe baba is a church worker, kana kuti mai is a church worker. Pane mashoko aya and yatonze forwarded many times. Muri kupaona zvimwe zvacho zvinogona kunge zviri zvechokwadi asi zviri juice. Muri kupaona. Saka can you imagine kuti zvinoita sei kumwana uyu, kana kuti because vari kuzviita vanhu vekuchechi ende zviri magrupu emuchechi, kana kuti zvangoiswa papublic and so on. Zvinorevei kune uyu padari kutaurwa mashoko iwaya asiri echokwadi, asi zviri kushayiwa many times, forwarded many times, zvalaikwa. Munhu anototarisa kuti valaika ndiva napasta mbira valaika and things like that. Saka I think it has changed in that takwanisa kuinteracta, takutokwanisa kugumburana nevanhu tisati tamboonana nawo muupenyu. Kuti munhu yanozviitireko. Yes. You know, saka that interaction, and people now can volunteer their thoughts, their opinions on church decisions and processes, those that we understand and those that we don't so much understand, and those that we think we understand, and issues and matters dzinenge dzichiitika. Saka I think it is social media yaita sepaya pataimbotamba magemu yaizonzi bova. Munhu wese saka inenge yagoshikonoti bova. Zvanga zviri zvikunzi ndezvemaexecutive committee. Munhu ati alright, ndinoda kutoita live ndichiadresa nyaya yanga ichidiscusswa kuexecutive committee, ndiri kutoitira live. Nhasi uno ende pachitouya vanhu ende vanhu vachitouya kuti apa taakuchiudzwa chokwadi kwete izvi zviri. Because people have also become suspicious of organized structures, unfortunately. Saka vanhu vanofunga kuti munhu anenge ari kutaura ari one ari ega handii akutiuridza chokwadi, uyu ndiye akamira pachokwadi. Independent. You know, something like that. So ndozvimwe zvezvinhu zvashandura, you know, the interactions dzinoitika. Ndichiri kurangarira gemu rataisitamba tiri vana vadiki, waiti unotsunywa apa, chamutsunye. Saka pane paizongonzi katano mutsunyana. Handiti muri kuona zvaimbenge zviri organized, chamutsunye iye akacha, chamutsunye zvozongonzi bvanyangu. Waigona kutsunywa zvokuti iko unoshaya kuti wakomanaka. Saka social media yabvanyangura chamutsunye chabvanyangu. So it is in that context that we talk about hygiene, kuti zvinhu zvive nesanity, even in social media times, because we can still be structured and organized and responsible, ethical, even in such times. Yes, I think it's very, very important, because kana mudariro manziko hapasisina style iri kuteedzera. Munhu wese ari kupinda mudariro panotyoka munhu, handiti muri kuona. Saka in that context ndo yatiri kutaura about hygiene sevanhu vanotya Mwari manje, handiti muri kuona. Kuti tinogona kukuwadzwa, tinogona kukuwadzana, kana kuti tinogona kukuwadza zita raJehovha. Of course hakuna munhu anogona kuita successfully
kuri kuwadza hake. But the mission manje can suffer ivanhu vachida kuedza kunzwisisa. So that is exactly what we are talking about. Pastor Chikumbirike, do you have anything in the rise of social media interaction yedu as church members, as we relate to each other, as well as we relate to the church? Muchibvonyongera umomo media hygiene. Anditi Murwan, what do you have to say there? So pfungwa yekutanga among ourselves as Christians, family members, we find kuti kuya kwe-social media kwakuita kuti vanhu vawane nguva shoma for the human touch element. Kuti ugone kutaurawo nemunhu uve nehanya nezvaari kufila, how the next person feels about my actions. Zvekuti boss hausi kumuona zvambotsanangurwa naDr. Mbiriri kuti wakawanda kuseri kwekeyboard. Kudhara ukadena munhu waigona kutorohwa pachena kava mudenha zvomotodhiliwa neyo zvotopera. But uri kuseri kwekeyboard une ka-freedom kekuti munhu wacho ari kure haakuone. You may not be very empathetic to how the next person will feel because they are not immediately in your view. Right? Uri kuona keyboard nevashoma vari online. But chicharamba chiripo even vanhu varara vamukawo kune dzimwe nyika. So zvinoita kuti vanhu vasave nehanya that human touch. Even muri chaimo vanhu vachidya munhu umwe neumwe anogona atori pafoni pake achitoita zvinhu zvakasiyana-siyana. Statista inotaura kuti 5 ma-social media platforms akurumbira zvakanyanya in the past few years. Number 1 iFacebook chai. Facebook. Because kana even kazhinji kacho pane nguva dzaunoti uno kuAfrica unofanira kunge wararawo manje. Kandi yangu yekurara. But kana hama yako iri kune imwe nyika iri masikati, wakutomuka panguva yeunge wakarara. Zvorova kuti vamwe vako pawachamuka iwe une hope wakutorara. So that human touch with your immediate family. Number 2 YouTube, number 3 Instagram, number 4 WhatsApp chaiyo. Vanhu vanenge vachiwhatsappura nguva yese, vachiwhatsappura nguva yese. And the technology inenge munhu akati typing hauchade kubva pachat iyoyi, wakumira unzwa kuti arikuda kuti kudii. Kwatone papera 2 minutes 2 minutes typing. And some are actually WhatsApp groups. Mune vanhu vakawanda une chaunga. Vanhu vanoda futi chaunga. On average munhu akaisa status yake paWhatsApp, it lasts for 24 hours. And sometimes it can have viewership yekuma 160. Saka umwe munhu anotova excited kuti aone kuti wanhu wangani wamboonawo status yangu yanhasi. Ndiva nani obaya kakanzi view kaya achiwerenga 160. But kune mumwe munhu ari pedyo newe who actually needs your social hand. I want to experience hukama newe because tiri kuonana handisi kure. So because of that, the Guardian newspaper rekumhiri kwamakungwa rinoripota kuti vanhu vadiki ma-teenagers 13 to 17 vakutotsvaga counseling and social support from social media platforms as well as generative AI. Ndo vana ChatGPT nevamwe vakadaro. Inototi vanhu vari kutoita makwikwi kutsvaka ma-generative AI platforms akasiyana Yupa nana Elomia ekuti uri kuti ndiri kunzwa kurwadziwa mwoyo. Iwe AI ndibatsirawo nedambudziko rangu iri because the mother is physically present but literally or emotionally absent. The mother is physically present but emotionally absent. Mukati memhuri. So the teenagers tend to rely on AI, on ChatGPTs, on social media platforms. By the way, my WhatsApp are infused with footage ne-AI. Saka zvasangana. Munoita nguva dzakawanda aripo. So it breaks the human touch. Ndo yandinoona serimwe chinofana kungwa. That's why zvirongwa zvakaita sechino zvakakosha. Kuti tingwarire patiri kupinda mu world ye social media, world here, artificial intelligence, world here, technology. Because we still need each other. It's still important how the next person feels. Because machine ne WhatsApp, GPT, ChatGPT, hazvigoni kuva nema feelings.
emotions, empathetic to someone. Yeah. So we still need to be conscious of how the next person feels. How the next person feels. Then coming to the church at large, technology inoita kuti zvinhu zvishanduke. Kudhara waitoziva kuti unomira zvishedzero. Kana chiziro chisina kuitwa nemukuru wechechi hauna chaunodi chaunoziya. But mazuva nekuda kwetechnology mashoko anofamba zvekuti chishedzero chinosara choitwa iwe pamwe utori neinformation yakawanda kudarika mushamarare. And we need to be careful about what we post. Makamboona here kuti news headline mazuva inenge irimo mupepanhau repamasaisai. But news chaidzo dzinotozoonekwa kuma-comment section. Vanhu vakuchitaura nyaya dzavo manje. Headline taiona 600 comments. Vanhu varumboti kudiya. That's when we need to be Christians at heart. Kuti tisazonyanyobva takasika kuvhiringa zvinoyera zvaMwari to put spanners in the mission. Nekuti zvinoshanda zvita masaisai manje ndezvekuti anochengeta information anti ndizvo kwenguva yakareba. Anoshandisawo futi information iyoyo kugadzira information itsva. Handiti mazvona manje. Semenza ndizvakaenda paGoogle wakanoti what is a frog? Handiti ndizvo. Google ari kunotsvaka kuti wamwewo wakati kudii pamusoro pemubvunzo wekuti what is a frog? Pamhinduro dzese dzandakapiwa idzi ndofunga iyi ndo mhinduro ingangokufadza. So as we input into the social media space, as we input into the cyber space, we are contributing to the body of knowledge in the cyberspace. Zvino kana uchiisa zvenhema, mashoko enhema asiri verified, ari kusundwa my-emotions, ukasha hearsay, kutsvaka mashoko anotapira, kutsvaka ma-followers, information isiri verified. Zvine ma-effects anogona kukura kudarika zvatingaona. You get the point. And sometimes, like what Pastor Mbiriri alluded to, vanhu vanoita immediate reactions, kalaugh nekalike, ende izvo zvinonakidza vamwe. Ende zvimwe zvacho zvaane tumari futi kabhosi, kana peji yako rikaita vanhu vakawanda vanenge vachiuya, unogona kutoona kuti ndatopinda mumazambara chaiwo emari chaiyo yakawanda. So people want to say out juicy comments and juicy stories, regardless of whether they are factually correct or not, kuitira kuti vakwezve vanhu vanouya kuzoona. But in the process, challenge ndeyekuti zvichaumba information isiri correct, zvovhiringidza vazhinji kuti vatadze kuwana zvokwadi chaiyo pamusoro penyaya. Maybe the other very important thing, tiri imo muforo handiti ndizvere kutiko what are some of the biblical principles that one needs to follow when they express their opinion ipo padande mutandapa. Maybe pane chavasina kufara nechechi, pamwe havana kufara nemuparidzi, pamwe havana kufara nemunhu, pane zvaataura. Handiti muri kuona. Munoziva kuti pane vanhu vanotiko ndoda kuchibvondora chete, vachataura nezvazvo chete, ndachibvondora inini pasocial media. Handiti muri kuona. Nzira dzese iye ari kungoona kuti iko no kuti nyaya iyi igadzirike ka ngatibvondore. Handiti muri kuona. So what are some of the biblical principles that we need to follow, especially addressing issue yausina kufara nayo? Maybe against the church, maybe against the fellow church member, maybe the preacher panisha and all that. Because ndakaona sekutiko social media ine kanzira kayo kekupika munhu. Imi muchifunga kuti atori right, but munhu anenge atonzwa, atswiwa, zvakada zvekutiko inogona kukushanda 2-3 days chaidzo unogona kuadmit. That's true. Social media has got that power. Why? This is social media. Pampacho vanhu vaibikwa nemafoni chaiyo. Kungonziko media house yakati yakufonera. Konya iri kutaurwa ite. Ona media house yakati yakufonera. Media house yakati iwewe wega pachezvako unongotiko midzimu yadambura mbere. Handiti muri kuona. What about
zvapamba walls, you know, it's in comments, it's on platforms and all these media handles, and the whole world is seeing it. Kutiko warwisana na someone kana kuti pane chausina kufara nacho but watsvaga imwe nzira yekuti utaure nezvako. What does the Bible say, Dr. Watson? Obviously Bible rakanyorwa rikapera kunyorwa social media kusina, asi rine maprinciples ari timeless, ekuti ari applicable kunyangwe munguva dzatiri kurarama. Ndafara nezvamataura izvi kuti social media ine simba rekubika munhu, nekuda kuti saka tiri kutoti kumental health chaiko chaiko, utano hwepfungwa, munhu anokwanisa kukanganisika kutoita depression. But tiri kuti imagine kuti munhu tombototora kuti munhu pane zvaakanganisa mukutaura, mukudzidzisa, mukuparidza kana kuimba rwiyo rwanga achipa special song, maybe manotsi akanga asiri right. Isu toita 3 days tiinai tichirara nemanhede kuseka. Munhu anokwanisa kupinda mudepression yaapinzwa nefellow brethren. Muri kupaona vekuchechi vatendi pamwe chete, because munhu ari kuti data nderangu, wall ndeyangu. Are you getting that? But kuti implication yazvo to a brother, to a sister, sometimes social media inoita sekuti insulator, sekuti tinova inhumane, hatisina maconsideration yekuti munhu uyu pada anotorinawo mhuri, ane vanyarikani, ane hama. Social media kind like insulates us from all that. Isu tongotswa munhu chete kukacha seshomwe nyoro tichikacha mumacomments tichikacha. Zvimwe zvinhu ipai vanhu vakadzira. Yes, yatova ememe, yatova sticker, you know, and so on and so on. So Bible notipa principles akati one day. Mamwe acho, I think one of the timeless one ndiyo yatinowana pana Matthew chapter 18. Jesu achidzidzisa, moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him his fault between you and him alone. If he shall hear you, you have gained your brother. But if he will not hear you, then take another person with you, 1 or 2 more, that in the mouth of 2 or 3 witnesses every word may be established. And if he shall neglect to hear them, tell it unto the church, and so on and so on. Jesu ari kutitaurira kuti ichi chokwadi kuti sevatendi vanhu vari kutaurwa apa vanhu vekuchechi. Paita zvakanganisika, taura nemunhu uri one, ungonoti maonero angu and so on. Dzongonogona tozoona kuti wanga watadza kunyatsa kuona kana kunzwa. Exactly. Just because you're angry doesn't mean you are right. You may be wrong and angry also. Muri kupaona, ndotoenda pawall. I'm angry but I'm wrong. And then dakuto, you know, can you imagine how it affects my relationships, how it strains? Ndosaka Mwari ari kutipa a timeless principle yekuti kana paine chinhu chakanganisika kana chaitika, enda unotaura nehama yako, enda unotaura nemumwe wako, kuti maonero angu and everything whatever it is. Ndinofarira pane example this preacher aiparidza panguva yaPaul. Bible rinotaura kuti aibva kuAlexandria. Bible rinotaura kuti paakanga ari kudzidzisa vamwe Apollos, vamwe vakaona kuti pane pari kuleka, pane pari kuleka. Saka vakamutora vakaenda naye pasaidi kwakunyatsa kuzonomuinstructa kuti aiwa zvinofamba so zvino, havana kuenda pawall, havana kunokanda mugurupu kuti tinzwirei, havana ngokata kaklipi ndobva wangoti nga. You see, Apollos, he was a very educated guy, articulate, fluent, confident. He would flow and wow the audiences. But pane pamwe panga asiri kunyatsa kunzwisisa, you know. Saka vakamutora vakaenda naye paside, ndokubva vanomutsanangurira zvakanaka. They built him, you know. So Bible riri kutipa that kind of principle, but this is how we should deal with each other. Mukati mesangano sevatendi, Bible rinotipa zvakare imwe zvakare principle, nekuda kwokuti, you know, why this is important ndezvekuti,
you don't always have all the facts. Sometimes you think you have the facts, but you don't always have all the facts. And also you don't have the whole clip. Yeah, and you don't have the whole thing. Yes. You just have a clip. You just have a clip. And Saka within the chase, it could be individuals, it could be music groups, it could be whatever. Or administration, church, at a local church, at conference level, union, global, whatever. Munoona kuti having had the privileges sometimes ekumbogara muma meetings mamwe echurch, like ADCOM, kanogara mu executive committees, and some of the councils where decisions are made. Unotoona kuti there are a lot of considerations dzinenge dziri kuitwa on one issue. Kuti okay, wotopiwa imwe insight. Actually, there's this other dimension. And all these things contribute into forming a decision or position inotorwa. Saka kana position yatorwa haizowini mafootnotes manje ekuti taconsider ichi inongoya ingori one position haizowi iri backed nemafootnotes ezvacontribute in forming the position. Saka we need to extend grace. We need a measure of grace to leadership and to people that are in elected positions. Because those are representatives. And hazvigoni kuti zvese bvu tazotora position because tataona kuti chekuti tataona kuti hazvigoni because zvimwe zvino chekuita nekuprotectawo dignity yevamwe. I mean, there are a lot of things involved. Saka even as we comment, as we share, as we like, as we whatever, we need to have that understanding which we do not always have all the understanding which you may think you have. Zokuti ukazowanirwa mukana wekunyatsa kutsanangurirwa unotozoona kuti ini ndiri mutadzi mukuru. Muri kupaona? Saka we need to extend grace to fellow brethren, and so on. Mumwe munhu maybe anga asiri in the right state of mind. Some conflict that happened kumba, but anga ine obligation yekuti arifana kupresent, arifana kudzidzisa, mumwe ari under medication, mumwe ari under chi, and all this kind of there is a lot. There is a lot. That's why tiri kupiwa principle yekuti kana paine issue, go and talk to that person. Muimega pane kuti tirowe bembera kana kuti tizviturike kunzi hai ndinozvitaura ini ndiri mafira kureva. Muri kupaona? Tiri mukati mesangano. Maybe another principle that I will read is from Colossians 4 verse number 6, which says, let your speech be always with grace, seasoned with salt, that you may know how you ought to answer every person. Let your speech always be with grace. In other words, let your posts, let what you share, let what you like, let what you, your comment always be with grace. Your comment, pani mango ma comments are acerbic, anenge aine huturu, anenge aine kana nemuchetura. And so munhu achitaura kuti data nderangu ndinotaura zvandinoda chiri kunetsa pamuri chiri kukunetsa ichi foni ndeyangu data nderangu Zuckerberg akandipa wall yekuti ndiite zvandinoda. Muri kupaona? Saka tiri kuti Bible riri kuti kunyangwe muira ye-social media ne-cyber activity and transactions, the principles of Christianity still guide us and govern us, even in social media spaces. We in a freedom of speech. Be gracious in your comments, in your posts. Be kind, be gracious, be gentle, be sensitive, be ethical in your comments. And Bible good always, not some of the times, not most of the times. Always. Are we getting that? So these are some of the principles. There are more, by the way. We'll come to them. Yes. Thank you so much. Saka attitude iya yekutiko iuri kumba kwako uri pafoni pako, because pane vamwe vanhu vane mbiri
yekutongoti vanozikanwa nekuputitsa nekudambura. Havana kana mukana kana chinyi. Ende pakaitika chaitika, nyika inenge yese inotomirira kuti right, toda kunzwa kuti ndinge achazoti kudii pamusoro penyaya iyi. Handiti muri kuona, kana vauya vanenge vaine uturu hwenyoka. Handiti muri kuona, handi chiKristu ba. You are free kuti utaure zvaunodako pamedia, but let your speech be seasoned and let it have grace. Always paunenge uchiadresa vamwe, paunenge uchiadresa maybe other churches, your church and your leaders, other leaders, let your speech have grace and be seasoned with salt. Thank you so much. Pastor Chikumbirike, tibatsirei, I think you had something to say also. Thank you so much. Ndovirana zvakanyanya nemashoko principles that have been shared from the word of God. Kana even Josepha chai paakaita mubvunzo pamusoro paMary ndiye akari musikana wake. Bible rinoti aida kutomisa to put her away secretly. Anga asina agenda yekuda kubva anyanyo pembedza kuti maifunga kuti akanaka ona yakashata and things like that. Internet ine nzirawo yekuita profile ma-internet users. Makamboona here kuti uchiona YouTube pai ukaona video yekutanga ona video yechi2 inopotsa yati you may also be interested in this. Inoona kuti asiyaziwa sei chairi kukusadzira chacho ndo chacho chauri kutotsvaga. Yaziwa sei kuti ndo mhando yenyaya dzandofarira chinokuunganidzira. Kana paFacebook chaipo kagaragara inokuti zvoni friend suggestion or people you may know. Iwe waziva sei vanhu vandingazive. So there is a way that the internet is complicated algorithms in the internet. Dzinoita profile content yatinoisa. Kana uchingoaccepta ma friend request wanhu watete uchikoda watete accept watete unozoona kuti nguva yati pfuurei Facebook yakunzirawo watete waunodaiwa kuti ndiwo kunyanyooda. So we need to understand that as we push through content on the cyberspace tikutoipangidzawo zvatinodi zvatikana paSpotify ukatera music zvatini ukatera music yoti another song that you may like. So kune vamwe vanofarira makuhwa chaizvo zvekuti internet yakutokuziva kuti uyu guhwa rabuda iri ndo zvaakatomirira. Sevana vaMwari hatifaniri kubva tanyanya just the same way we discourage gossip in our physical interactions. We should also discourage gossip throughout our social media experiences. Usaita mbiri yekunzi uyu anoda tunyaya kana kuti ndiye anotanga kutaura pamusoro pezvinhu zvemakuhwa. Mozati WhatsApp inenge chimbofunga kuti uchanyarawo pane imwe message yekuti ukawana so ukati forward to 5 because vanhu nemakuhwa vada kuti zviende kakawanda tik vanobva you can only forward to 1 kuti chimbonyarawo makuhwa yatenderera ngazvigume iwo uri mukristu wani dzorawo tsvimbo panhau dzemakuhwa. I'm just trying to say let's be known even by the cyberspace for pushing forward things that are right, for pushing forward things that are salvific. Kune umwe munhu ari kuona post yako kekupedzisira asati afa. Kune umwe munhu ari kusangana nestatus yako paWhatsApp when they are breathing their last. What is the last message you are going to tell to the world? Saka verse inobva yati pana Filipo chapter 4 verse 8. Finally, brethren, whatsoever things are true, daita tiri kuti social media political part, this would have been our manifesto. Kana wafunga kuisa ruoko rwako pa social media, let this be a line of sequence of instructions. Tikangoti chiri kuvheta kana chapasa formula iyi enda mberi kuposta zviri kunzi nevhesi kana kushare. And you know what, the social media is transforming sezvatataura patatanga chirongwa. Kudhara it was only text,
Now you can share text, you can share videos, you can share pictures, you can even share audio. And it you see, kumukristu mukana wekufambisa mashoko akanaka nenzira dzakawanda. Kuna Satan kumaedheni mukana wekunyomba vanhu nenzira dzese. Kana musina kunzwa zvandataura makuva pamusoro paningi chiona iri vhidhiyo. Mamwe acho mavhidhiyo zinyadzi. Ende munhu haatori nanyadzi dzekucheya nevamwe mavhidhiyo anonyadzisira. By the way, our Zimbabwean laws have also expanded to cater for cyber and data protection laws. Kwane Cyber and Data Protection Act. Pamwe pacho, you are not only violating biblical principles, but you may find yourself on the wrong side even of the law. Verse kuti whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report. Verse 80. If there be any virtue, if there be any praise, then think about these things. Saka post yako pa Facebook, then post these things. So if your formula is, if your algorithm, now if you are going to speak in computer science terms, if your algorithm is going to pass your sequence of instructions in selecting what to post, what to share, and what not to post, what to delete, this is the formula. And I've said we are an verse. Ngazvidelete hazvisi kuumba munhu zviri kutoputsa ende ane agenda yekuputsa takudzana shuwa vateereri ane agenda chacha yekuputsa manje haasi munhu, even muvengi wako haasiri ane agenda yekuputsa ndisatani. So we'll find ourselves as easy tools ready to be used by Satan. Ende chinobva achaflya bhosi chakusundwa ofti nemadhimoni handiti so achasundwa makuhwaya kusvikira munhu asisina chimiro munhu atopera. But the biblical principles sekutsanangura kwazvaitwa, if there is a really burning need, genuine need to bring correction, let it follow biblical principles. Pasina kuti munhu abva awaridzwa because the devil will take over. And by the way, like I told you before, the internet does not forget. Let me just become a bit technical as I close this point. Delete. People carelessly use it when it comes to technical. Delete. It's not as easy as just deleting. Zvakakosha kuti we think before we click, we think before we type. It may not be as easy to undo our mistakes on the cyberspace. Kudarika kuita kwatetaita ma mistakes iwapo. Kune inonzi slack space. Satomboti chinhu chako ndeke 4 megabytes. Ukopasevenzanisa. Obva wachidelete. Oisa chinhu che 2 megabytes. Because we don't own the space. Someone is managing the space for you. Oisa pa space iyoyo chinhu che 2 megabytes. Kune kamwe kasara katu kasarako. Kanonombora zvizhinji. You may not entirely be in control of removing completely what you have put as digital information. Samari ngatibatsire tite think before we click, think before we type, so that we remain Christians, even as we navigate the cyberspace. All right. Yes. And the other thing, chandiri kuona chinogona kutitambudza ndiche iyo nyaya yanga ichitaurwa naPastor Watson Mbiriri kuti iko munhu anenge achiti data ndinaro phone ndiyangu. How can we balance this freedom of speech and freedom of expression with responsibility and accountability and mission of the church in the digital age? And kana manyasoona zvinhu zvandiri kutaura, there is freedom of speech pano anditi mundizvere. On this other end, there is accountability, responsibility, and support to the mission of the church. How can we balance the two? Because they can be freedom of speech, but sometimes there's no freedom after the speech. And Yes. Saka, how can we balance that, Pastor Mbiriri, as we try to close, as we try to come to a close? Yes. Thank you so much. So shoko raMwari
rinoti I think chekutanga ndecheku maybe rega ndingotanga nekuti chekutanga ndechekuziva kuti tiri kutaura about social media hygiene in the context of the church. Ndechekuziva kuti ndikatadzirana naPastor Mbira. Pastor Mbira is not the church. Kune vanhu vari kugwanda maybe we have never met Pastor Mbira. Vari kutorongawo effort yavarida kuita ikoko. Okay? Vanhu vari kuda kukoka kuti wewo kumusangano kuri unza handiyo chechi yenyu here ndimi kamuna pastor kana mapastor ari kudamburana zveku pasocial media takanzwa kuti kune mapastor akaita kukatanuro. You see, saka inini ndoda kusettle a personal score or a misunderstanding yandinayo nemunhu wani muchechi. Then I use the whole wind. Yes, saka zviri kunovhiringa nhengo dzesangano dziri kuDallas vari kuPerth because this is now a global village. Hapasisina maboundaries and not only in terms of space but even temporally in terms of time even generations to come. I think we need to be sober mwari vachitibatsira to really process checklist yatapiwa up, whatever is true, whatever is on, if there's good report, if there's virtue, if there's then mwari vari kutiti may you process all these things. I get it. But kana zvikangova based pamafeelings ekuti ndiri kunzwa ezvino ndoda kungotaura sezvazviri ndiri mafira kureva ndo zvavasingazivi. This thing is going to go very far, both in terms of space and time. And this can do a lot of harm and damage to the mission of the church. Exactly. The majority of the who are in church, you have never met them and you will never meet them. But they may be the mission here, this whole church may be impacted some careless post, comments or words or sharing yezvinhu zvisiri zvechokwadi kana zvinogona kunge zvitori zvechokwadi zvinogona kunge zvitori zvechokwadi very damaging. But can we really amplify the negative instead of praying for this person or this whatever and counseling with them at whatever zvatinogona kuita zvataurwa zvezve. I think kune nyaya dzana in simple terms dongoiti machine learning kuti uri kutoprograma muchina kuti tozoti okay kana paitaura nyaya dzechechi iyi nyaya dzinotrenda inyaya dzekuti nedzekuti saka panozoitwa masearch ndo nyaya dzinotanga kubuda kuti chechi ndeye zvakati and nyaya dziri kutanga kubuda makuhwa zvinhu zvisiri verified zvinhu zvekunyepa zvinhu zvisiri mission oriented and so on. So Bible rinotaura panapa kuna Ephesians chapter 4 verse 15 robva rati but speaking the truth in love may grow up into him in all things which is the head even Christ. Bible rikuti even uchitaura chokwadi uri mafira kureva taura speak your truth in love. Taura chokwadi chako murudo muri kupaona chapter imwe chete iyoyo verse 29, Ephesians 4 verse 29. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, all right, that it may minister grace unto the hearers. In other words, let no corrupt communication proceed from your social media activity, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace to those who are going to read, to those who are going to listen, to those who are going to watch. Whether content yawa creator iwewe, kana kuti yawa share, kana kuti yauri kulaika, kana kuti yauri kukomenta uchiti ndizvo, muri kupabata. Saka Bible rikutipa principle yekuti let no corrupt communication. In other words, negative. Zvinhu zviri regressive kana kuti zvinhu zvinogona kukanganisa mumwe munhu. Vamwe mukati mekutenda vachiri vanyoro. Hembe dzawakabhabhatidzwa nadzo hadzisati dzatooma dzichiri kuboma mvura. And then indouya nebheura rangu ritaura kuti dhata ndinaro nhasi tiri pano.
torai mabhenji Hakuna kwatiri nhasi kuenda. ndiri kuzokuudzai zvese Yes. muri kupaona. Uh-huh. Kune vachiri tender in the faith. Can you imagine how accountable we are to God for the damage, the deleterious effect of my post, my words, my comment and data to someone anoti, that's it. That's it. I'm out of this thing. Right. This is not serious. Can you imagine? Kuti kuna Mwari, how accountable I am for that one person who post yangu ndo yazwa the straw that broke the camel's back. Nice. Are you getting that? And kune vamwe vari kuedza kuconsider kuenda kunoti, can I be a member of this faith community? Ombotarisa so pasocial media. Ona vakomana mazhaba ari kukandwa, Anoita kusvikorova pachipfuva. maflying kick ari kuita vana Van Damme, vanhu vari kuita vamwe vane machaco stick. Ari kuvheya mumacomment section, vanhu achirohwa shaya ichireya. Munhu anoti Ndinokwachurwa. no. Saka Ndinokwachurwa shaya. Mwari ngavatibatsire kuti tizive kuti mashoko edu ane impact yekuvaka kana yekuparadza. Yekuvaka kana yekuparadza. Saka ngatifungisise tichiziva kuti we are accountable not only to each other but to God. Mwari vanoti by your words you'll be justified. By your words by your posts you'll be justified. By your posts you'll be condemned. So accountability hazvipereri pakuti freedom of speech, phone ndeyangu, data nderangu, wall ndeyangu, status ndeyangu. Mwari vanoti okay, izvozvo tazvinzwa, but beyond that the impact. Is it just? Yeah, is it just? Was Is this it pure? Was Is this it pure? true? Are you sure? You know, because sometimes kunoita ma-allegations in the church space. Mumwe munhu ari kumubati mukati mesangano, pane ma-allegations leveled against them. Kune vamwe vanhu allegation is enough. Havana chimwe chavachada. Iyo allegation iyoyi itori allegation, itori conviction and sentencing. Vanobva kuti chiuyai munzwe Hapana zvimwe zvatichatsvaka. totsvaga chimwe chi. Allegation is enough. Imagine panyaya yaJosefa. That allegation iri pasocial media baba. Dakararama mazuva edu kuti dai yakaenda. Kune vanhu vasingamiriri kuzonzwa kuti outcome yeiko. Hembe yacho iyi yakatobatwa nemukadzi wake. Handiti muri kuona. Hembe yaJosefa totoiziva. Sutu yacho. Ukazonyetsa kunzwa zvaitika chaizvo. Aiwa. Handizvo. Maipotifa wanga ine problem. Maipotifa wanga ine nyaya yawo. Exactly. But maipotifa ndio wari kutrenda. Ari kutrenda ndiJosefa. Exactly. Saka nanhasi vana Josefa havachiriko. Vachiriko manje. Iwewe manje ndiwe waakudzisungira bhutsu. Kuti ndoifambira iyi. Ndinoifambira. Vana vaMwari. We are accountable to God. Exactly. I love Jeremiah chapter 17 verse 10. Yes. Rimwe remavhesi rinondirovesa hana. Hanzi, I the Lord search the heart and test the mind to give every man according to his ways, according to the fruit of his deeds. Handiti muri kuona kuti iko zvitema Mwari haangotarise chitema chako. Handiti muri kuona. Anozotarisawo the fruits yechitema chacho. Kuti wakangotiza nhumbu uchidzidzisa kuchikurumadziwa. Handiti muri kuona naye chero. Kuti wakaramba nhumbu. Mwari anozotarisa the fruits of that zvakazoitika zvacho zvakasara zoitika. Kuti iko Mwari anozotarisa mustreet manje. Ona mune munhu ari kutorepa vanhu mustreet. Chigunduru ari kubira vanhu. Mwari anobvunza kuti mwana wani. Handiti muri kuona. Potaurwa unziko no. Mwana uyu ndiwanhingi ari ereda iye zvezvi paJoburg Center. Handiti muri kuona. But akamuramba 1972. Mai vacho vakangodzengereka. Mwana uyu akashaya kuti oita sei ndokuzoita street kid. Hanzi Mwari haangotarise kuramba kwawakaita nhumba.
anotarisa nevanhu vakatozorepwa kuburikidza mwana wako wamustiriti and all that will be brought against you. Handiti muri kuona. Saka sangana zvichinzi iko zvikuru zvakadini tichaona musi wechii. Saka post yako iwewe unogona kuti iko ndavaudzirira but vanhu manje the fruits of that post vanhu vazogujunurwa mazino nepost iyo, ukama, vana vaafektika, business rapunzika, reputation yazodai, nevasina kuzouya kuchechi vachiti iko no this is nonsense. Zviri kunzi iko it was generated by just that post. Handiti muri kuona. So let's be careful. Vana vaMwari, we have freedom of speech, but accountability is also very pivotal and essential per social media. As we interact as church members, as we interact with leadership, as we interact with the church itself as an organization, let's be careful about these issues. I think I need to read this verse at this point. Yes, this is Mashoko Jesu, Matthew 12, verse 36. But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the judgment day. For by your words you shall be justified, and by your words you shall be condemned. By your posts. By your posts. By your comments you shall be justified. By your comments you'll be condemned. So every idle word. You know, we are tuneteseri kwe keyboard and kungokanda data riripo. Don't worry, data riripo. But Mwari ari kuti he takes note of these words, these posts. Zvata shares tikaita kuti zviende mberi. Ne effect yazvo never affected. Never impacted, and so on and so on. Mwari vatibatsire kuziva kuti God takes it seriously. Mashoko whether ataura verbally kana kuti ataipwa kana kuti taita sei makikikiki aenda iwayo. God says by your posts, by your posts you will be justified. By your posts condemned. Let's be justified by our posts. Thank you so much. Yes, let's be justified by our posts. Yes, thank you so much. Pastor Chikumbirike, would you want to say one or two words? Then we close it. Yes. Saka internet zvataurwa izvozvo ndizvo chaizvo. Dzimwe nguva iyo unogadzira post, umwe munhu anongotora screenshot yepost yako otoforwarda, umwe oforwardawo. Mwari acharonda zvazosvika uku zvambotangira papi. Saka dai Mwari atibatsira tava careful pazvese zvatinoita even on the cyberspace. Ngatitaurei zvakanaka pamusoro pevanhu. You have no idea how much a good humorous post can brighten someone's life. Kungotaura zvinongoseke munhu atori nestress. Mwari ari kuda kuti varanda wake wasvikirewo kwaari kure kwaari ikoko nemashoko akanaka. Umwe munhu ane stress ari kunetseka ada kudzwawo mashoko akanaka. Let's be the ones that God will use through the cyberspace to reach out to many. Kamba kandofara satanamata kanowanikwa muhymn number 156 Kristu munziyo kanoti mazwi akashata asambobva mundimi dzangu kuti mwoyo wangu ini usamushatisei imi. Saka mashoko akaipa takudzana shuwa manje antoshatisa Mwari. Saka tidananei ndozvataura tenzi vana itime mutemo wake. Ngatidananei tese adaro tenzi vana ngatitei mutemo. Rudo rwakaperera ukama hunoera kune vanhu vanowirirana even mudzimba even mumachechi vane ukama hunogona kutovhiringidzwa nechinhu chiduku chekuti walaika wangoti kiki umwe achizvidzwa chimiro chake waforwarda nekukopa zvevamwe zvikanzi ukama hunoera hunoputswa hunokasika kuparadzwa nechinhu chiduku. Mwari ngaatibatsire kuti tishandise the technology that we have, makompyuta atinawo, mafoni atinawo, mahandheld devices and so forth, kuti
Mwari achieve agenda yake kuvanhu zviri nani. Kwete kuti Satani apemberere vanhu vachichema nekuungudza mastress. We will never be accountable for the number of deaths that we may cause because of carelessness in how we behave in the cyberspace. But instead, ngatiti Mwari tida kuona kupemberera kukuru kwatichaita. Taona vanhu vakabatsirika mukati meupenyu nekuda my digital footprints. Kuvapo kwangu mumasaisai. Maita yenyu pastor namata yenyu. Baba wedu vari kudenga, tinoda kutendaiwo panguva dzinoti achikurukura nhau yakakosha yemararamiro edu pamasaisai. Tokumbirawo kuregererwa patakabata nekusaziva. Tokumbirawo kuregererwa kune vatakavhirikidza upenyu hwavo nekuda kwemashoko edu asina kufungwa zvakanaka. Tipewo simba rekuti kubva zvino tichienda mberi tive midziyo iyo muchashandisa kusvikira vanhu venyu. Tiise rufaro, kujeka nekusununguka mukati mehama nokuda kwemabasa edu pamasaisai. May our privilege of living in a world of technology not be a curse, but may it be a blessing. To reach out to many with the words of love, words of grace, words of peace, and a message about the soon coming Savior. Maita yenyu Mwari neurongwa uhu tanamata zvose muzita raJesu. Amen. Amen. Tinotenda chose Mwari dai anga akukomborerai akuitirai zvakanaka nguva dzose. As we post, let our words be filled with grace and be seasoned with salt. God bless you. Amen. Unoneta moyo wako here, mudze Jesu, mudze Jesu, unosuwa neurombo here, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa. Chena umwe wakadaro mudze Jesu eka masodzi ari kudona here mudze Jesu mudze Jesu
Mwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro mudze Jesu ega muri kutya dambudzoro here mudze Jesu iye achakubatsira iwe mudze Jesu ega mudze Jesu Mwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro mudze Jesu ega wacharufu runouya here mudze Jesu unodisa umambo wa Jesu mudze Jesu ega mudze Jesu Mwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro mudze Jesu ega mudze Jesu Mwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro mudze Jesu ega mudze Jesu Mwari wazikanwa